ndinowe mufiulo akafira mvura wewe saka naye vati ndangongudzwa kuti vanhu vanenziva fanira kuenda kubasa kweko chitodzivire mwana wenyu wawira mvura saka ndangozvibva ipapo bararingoza mwana wangu wawira chimudziyo mvura madzina angu achitiza nzizo isusu saka ndabva ipapo ndabva ndaudzwa kuti vakomana vaenda kubasa kunotenga fish kuKings Camp saka vabva svika ndokutaura kuti diesel petrol yapera paye petrol ichipera paye ndobva vangoda kuti vadie petrol muinjini meme vangowadzima injini yavo paye ndobva vana kuti petrol wazooneka mhepo kaikairopa vachoka mhepo kaikai ndobva petrol yavo kuwira painjini pacho injini ndokuputika ndokuti akufanira enda kutembera mvura saka vatembera mvura kudaro ufanira kuti akukwanisa kubatira bhoti tobvatidza kubatira bhoti tobva rangodii tichifamba kuchienda kusati kwadoke kwezuva ndobvibvade bhoti tobvatadza kuda bhoti mwana uyu ndakapedza kumwana gore rapera paseri saka pesa apa anga asipo achingoshandira nabi yake kwakaishandira ikoko saka ndakazozwa chiri kuti mwana ndozvaitika chete paanga ari mwana uyu ndoa 2002 gore ya 2002 muzvechi 6 7 saka kubva ipapo mwana uyu kusvikana nhasi ndakuzwa kuti mwana kundozvaari mwana uyu ane nzitwajana mupandi saka mwana uyu so zvakatondivadza zvokuti pano zvaakaitika nezvazvaye zviri kuita zvendakazonzwa zvichiitika kumwana wangu saka zvinhu zvakawanda zvakadaro zvinoziva kuti zvinofamba sei zvakaenda nekuti haradonzisa chii chakaitika panzvimbo yakarara vange varipo vacho vangozomutaura chiri zvoitika ini ndazvogara bva ipapo ndazofamba nepolisi masidhevhasi vekutanga vakaendetera vakadhaivha muswe emande acho vashanda muswe sandi muswe emande pataende ikoko nemwana wacho nemapolisa nevamwe navo pakare papo vadhaivha vakasvika vadhaivha kwekuvaa masidi nepolisi nemasoja akadoka masidi masidi anga ari 3 mapolisi anga ari 3 futi saka vambongopindawo munita dzanga ari pakati papa kwakone 46 meters patakatsa kutasa pamushini paye mushini wepolisi saka takabva tabvudzoka ikoko ndobva tazodzoka kuya kunokumba abva vakomana vakaenda ikoko vakona 8 vachasisa kuti komana vane muona sei kwakare ikoko kubva muswe mande chipiri chitatu vanhu vakazvenda ikoko vanorera ikoko kusvikira nhasi kuseni vazvowanika past 7 awari kuda nebhota ibva kupinga senda ndora svika vachiona munhu weuye bhota chonzi Gaiba Ferries vakasiya speedboat because vai manyama vanenge vari mubhoti vanga vanavo varungu vaive vakabva vati adzitsomhanya nekubata chindege saka pane zvinhu izvo zvineri nekuti vangosiya speedboat pavari pakati munhu weuye speedboat asina chitenda-tendererawo speedboat anovakomana petrol yangu ishoma mubhoti saka ndiri kumba kuti ndakusungira life jacket pamunhu wenyu ndobva vasunga life jacket pakari papo pauzvindi vakomana vangu vari kwakariko vatasiya vari kulonga iri ndepakari koko kusvika pakanga pane munhu akamira polisi kusvika asvika polisi kusvika nguva dzine dzange dziripo idzozvo kusvika nguva dzazokubudiswa munhu mumvura mapast 11 amadzama past 2 saka ndozvoitika patanguti munhu aisiko mochari takuzvita mangwana panguva dzotongonaurangwa tichingetete munhu waikoigwa mangwana here kasvika mangwana zvakawanda zvacho zvichabva kumanheru kunge tagara pasi nevakuru kutoti munhu yakuvigwa chimudziyi plus 2 vekumusha kunoku havasi kuuya ariko kunoku hama yangu ini ndini hwanu achara baba wacho sisi vangu ini varipo saka ndotofambisa nyaya dzekuti munhu anditoviga sei kunoku saka ndomamira akaita zvinhu ndomajika ndakatiwo zvinhu zvakatipo plus ndomaona ndakaita zvinhu zvandakaita nguva dzakashara mwana wangu mukomana uyo ahambenga anga arora mukadzi wekutanga ngaagara naye zvomumwa 4 years vazvaramba mukadzi uyo akasina kana mwana vazvarora mukadzi wechi2 vabagara naye mukadzi uyo zvokuti zvegore nehafu saka vanese vasina mwana saka vekumusha nye transport manje toda kuti vauye kuno kwatiri kuno kugariba kuno kuti vazokwanisa kuzosanya mwana wavo ari kuno kuvabereki vasi vari kumusha hama dzangu dziri kumusha vatodza kuti vauye kuno nye transport vatobva kwasitobva kurefu kutobva panapa unobata binga kutoda mosi kana kuedza kutakuza kuti vafambe vabve kuno kunoda mosi $6 kososvika patiti kosozosise kosozviviga papo chiri naanasekuru vangu nanamai vangu vamachira kumusha saka mari chakatowanda saka tikososvika kuno kuwana 2 kana 3 vanhu kuda mari yakatowanda saka tokwanisa kusvika kunoko mari yacho haita shoma saka ngoti chingoitawo zvirikoko zvokozi ndiwo munhu achari kwakariko ndwepo wacho ukoko saka chingogara vapiriza majira acho ukoko vanoviga mwana wako
wozotudza tichitapedza zvikati nezvekare saka zvokuita zvokuti ozvitaura kumangwana acho kuti ozvikona zozvitaura kunge tapedza kutsana nevakuru vari kunoona kugara navo padhuze wasotibatsira muchemo wemwana ndikuita zvinenge zvazvo parina. Inini ndonzi Leonard Nyamurambi, ndine mumwe wemukomana akashayika anga aripo pachiitiko chacho chakaitika chatakasangana nacho mumvura. Nemukomana uyu taizivana zvokugarisanawo nzvimbo yatinogara tichishandidzanawo mabasa kuti aendawo chinoshava. Musi uyu funga zvinhu zvakarongeka tichiri kumba sevanhu vaidawo kuendawo kwavaiendawo kunoshava. Isusu kwataida kuenda kuchalala kwanga kune rwendo rwedu kwataida kuendawo kunotraiwa kuti tishave tiriko sezvo taingonzwa kuchalala ndokunenge kuri kubuda kubatikawo fishi. So ndobva tamuronga kuti amana toita sei kuti tikwanise kuenda sei kushandira kuchalala. Ndobva tawanawo bhoti raendawo kuchalala. Bhoti takarikwirira kubondo mukarubeki takakwirira bhoti iri ndifunga musi watakakwira bhoti iri ungati musi wekuvhura kwemabhoti kuti mabhoti ese angati pafumu. So pakavhura mabhoti aya ndobva tangoti amana sezvo taronga basa tiri pamwe chete zvemazuva ndobva tangoti hande kumahombe ndobva tatobatsiranawo vamwe vacho vanga vasinawo mari 36 vamwe vacho vanga vasinawo mari dzokuti vakwire makombi ndobva tangobatsirana ndobva tajega nawo kusvika tasvika mahombe ndobva tanomira kuhaba. So tanomira kuhaba ndobva taonawo captain aidrive bhoti iriri ndobva tapindawo bhoti iriri. Tapinda bhoti iriri captain ndobva asvika anonzi Theophilus Katamina ndiye anga ari captain. Asvika captain wewe ndobva tati amana kuti simuke zvaizvezvi asi kwananga tichasei tisimuka kozi kune mhepo kwairova mhepo musi wachewoyo kuti isusuwo mabhoti edu anoitawo zvekutakura fish achione fish kuno wachibvawo nadzo kwanenge achibvawo nadzo kumafishing camp akasingakwanisa kupinda mumvura. Ndobva tamira mhepo yakazoita kakudzikira zvokuma 5 pakazodzikira mhepo ndobva tapinda mboti redu amana mhepo inenge ita sei yatakakuti dzikirei tadi tafamba nenguva kuti tikwanise kusvika kwakaita sei kusati kwanyanyodokawo zvakuene toonekawo nevanhu vatidonoonanawo nawo tikwanise kuvazisa kuti tasvikawo munzvimbo menyu. Zvino takabva tasimuka tichangoti darike Long Island injini yedu yakabva yatanga kuda kunetsa kurhana. Bva tangoti amana akusipera kumafuta ere zvisho mafuta ndo angaita sei zvangapera mafuta apera. Bva tatomboti amana ngatichidzima injini tikwanise kudira fuel tikwanise kufamba kuenda kwatiri kuenda. Tadira injini yezvi sinei yakabva yadzima yega. Injini yadzima yega hatina kuziva kuti exhaust yanga yaita sei yanga ichiriwo yakabakawo yanga ichiri nehiti. Alright, asi mafuta mangu matodi mafuta tasati tadira pakadzima injini ichidzima ndobva pane 5 liters chimwe chatakachekawo chiripo ipapo chatinokwanisa kuti kana kuchirwa mhepo tikwanise kuti titora chigubhu chihombe 25 liters chichidira mafuta kosi taitawo chawo kuti patinodira ndi 25 liters fuel negona kurasikira kuexhaust. Zvisinei tadira fuel ndabatsiranawo nomwe munhu anga aripo ipapo ndobva tabatsirana kuita sei dira fuel yemuchigubhu 5 liters chatakacheka komana wewe na captain ndobva tanga kuisa mafuta mutengi. Vachisa mafuta mutengi ini ndina ndakagara padhuze na captain tandagara ku right side padhuze nekwauna captain. Komana ndaiona zvese zvaiitika kozi komana wabva tanga kudira mafuta komana vachidira mafuta vakunopedza kudira mafuta fuel yakabva yatakurwa nemhepo kubva yatanga kuyerera pamusoro petengi chinoenda kuexhaust. Fuel ichienda kuexhaust chandakatanga kuona ndakatanga kuona moto uchibuda uchibva nepaexhaust uchikwidza netengi uchiteera kwabva mafuta aya. Zvine tengi rakabva pakabva simuka moto iye uchisimuka. Ino pfungwa dzangu zvangoenda ndangoti apa moto unogona kuperera patengi papa zvisine moto uyo wakabva waenderera mberi. Munhu anga akabata fanel aidira mafuta mutengi anga akabata fanel moto uyo wakabva wauyawo nepanga ari kozi fanel anga asati aibvisa nguva yakatanga moto fanel ndobva yatanga kubvira. Inobva aona kuti kuno kwakutotsva kwandakuita time yaida kuti arase fanel yemumvura ndipo pakabva paenda petrol panga ndakagarawo inini nemumwe wangu mupanhu wangu kuzoshayika uyu
nevamwe vangu vari kuchipatara 2 vari kuchipatara izvezvi. Moto wewe fiwe ichienda moto akabva tanga kubvira chandakatanga kuenda atanga kuona captain ndiyangati paside pangu ndiyakatanga kubvira achimhanya ari mukati mebhoti inino asati atomboenda kurefu inoenda kama ndatanga kuita sei apa ndatoona inda kutobvirawo chandakafunga inini handina chimwe chandakakwanisa kufunga chandakangofunga inini ndangofunga kuti panapa kuti ndikwanise kudzimurika nedambudziko raitika iko ndo zvatovapo akabva ndajambirawo mvura ndichijambirawo mvura inini handina kuziva kuti vamwe vangu vatoitawo sei vatojambirawo mvura uyu mukomana wokushayika uyu anga akafuga inini asina kurara mukomana wokushayika uyu anga akafuga gumbezero anga akafuga but gumbezero anga akafuga anga akabata foni akasina kurara anga akabata foni mumaoko aitoitawo zvake zvetiktok zvaitoitawo itoona kuti mavidhios taionawo patiktok zvisinei mukomana wewe inini ndichienda mumvura time inini advantage yandakaitawo zvokuti ndini mumwe wacho ndaifanira kunge ndakatofa but advantage yandakaita ndingati advantage zvokuti ndezvekudawo kwangu but kudawo kwaMwari because ini side randakajambira side raenda mhepo so bhoti ranga radzima saka kwaenda mhepo kwekwe bhoti raidrift hafu richiuya kuside kwanga njiri inini saka ini pandakazoona ndo zviri kuitika panapa kutsva ndatotsva but bhoti riri kuya kuside kwanga njiri ndo pandatanga kutoswima ndichienda pabhoti time ndakasvika ndichibatirawo bhoti ndiyo ndipinde mubhoti ndakaona kuti bhoti hamusi kuita sei hamusi kukwanisa kupindika because bhoti rese ranga rakazara moto raitobvira moto so mamune vanhu vanga varimo mubhoti imomo vasina kukwanisa kuafectwa nemoto because pau6 wedu kune 3 vakasara vanga vasina kuafectwa nemoto because moto wangu afectwa vanhu vanga ribatisa neengine vakaendwa nefuel saka akomana vaiva vakabva vatanga kudzima engine kuchinji kutanga chavakwanisa kuita vakakwanisa kukanda magumbezi mumvura simudza magumbezi ndobva vakanda pamusoro peengine ndobva yadzima chigubhu changa chine fuel ndobva chatanga kubvira chigubhu changa chine fuel chichibvira komana ndobva anyatsoona kuti chigubhu ichi chiri kubvira panapa pane gona kufa vanhu ndobva atora chigubhu chechi achitora chigubhu achikanda mumvura ndochinje kutanga chaakaita achikanda chigubhu chechi mumvura chigubhu akachikanda kuside kwanga njirini right saka mukomana ukanda chigubhu ndiani akanga achikanda anonzi King alright ndiye aive captain here baba asiri anga captain ndiye akatanga kutsva achizomhanya achienda kumberi kwakaenda kune vanhu vasina kuafectwa nemoto ndobva vamubata kozi iye papfungwa dzake taakukliniki aingonditi shamwari inini matsvira ndaenda paipaika aida kukwanisa kuti ndimhanye ndiende nokwira pamusoro pebhoti ndonojamba nekumberi kwebhoti zvine akabva abataona kumana wakasina kutsva amita iwo chimira kuti sei kudzimurwe then mukomana anonzi Kingdom Chipunza ndiye akabva akanda gumbezi mumvura mushure menga abva kudzima engine ndiye akabva akanda gumbezi futi mumvura gumbezi rinobva rabuda rinembva pamudzima chikomana wenu varamba ari mubhoti so inini akanda chigubhu cheche kuside kwanga ndiri ndobva ndatozoona kuti chigubhu ichi chefuel chakanda kuside kwandiri chigubhu ichi chiri kubvira but pachinoputika chigubhu ichi chakaona kuita sei fuel inaona kundiuya futi pandiri because mvura maitobvirawo moto pamusoro pemvura yachitera fuel weye ndobva ndatotanga kutobatira masaidi mebhoti tofamba nemasaidi mebhoti but makomba anga ari mumvura ndichifamba nemasaidi ndabatira bhoti ndobva ndanopinda nekumberi kwebhoti so ndichipinda nekumberi kwebhoti ndichipinda ndichikwira pamusoro pebhoti ndandangunza chando kutunza kuri kutonhora ndabva ndatanga kuita sei kudedera tidedera ndiri pamusoro pebhoti pakapanzi vasipo ndaanani kuti nevanhu 3 vanga vasara mubhoti vaive omana tatiri 6 vasipo ndaanani panapa munhu wakatanga kutaura inini vachiti lenso hasi kuwanira zvisine pane munhu anga andiona ndichikwira nekumusoro kwebhoti but aiwa mukomana apinda nekumberi kwebhoti aripo ndandagara pamusoro pebhoti ndasingakwanisi kutaura ndichiti uchanga ndasangana nacho ndobva nditi mukomana aripo ndobva ndichiza lenso ndibva handiripo omana anekuona so ndobva patanga kuchitsvagwa vakomana 2 ava zvinoreva mukomana anonzi Gunduza nemufi afa uyo anzi Tawanda anonzi Twajana ndobva patanga kushedza mazita Twajana Gunduza vakomana panguva iyi vanga vasingadaire kozi Gunduza angatoriwo mubichi roda kutoswima kuti akwanise kuita sei kuya pabhoti anoona zvisineyo mukomana uyu nekufamba kwaita mhepo kwekwe ichifambisa bhoti akazoshingira kusvika pabhoti ndopasoni vabatirira bhoti vanhu vanga pakushedza Gunduza Twajana ndibadaira zvanzi anga atova pasi pebhoti anokuona ari pasi pebhoti mukomana ndobva vanhu ndobva muheopa akomana vanga vasina kwanisa kutsva inini nomumwe wacho naCaptain tanga tasingakwanisa kuti heope munhu anga ari mumvura komana wewe ndobva abatira ndobva apinda mubhoti komana wewe achipinda mubhoti vanhu ndobva tanga futi kuita sei kundinyausvedza munhu anga asiri kuwanika ndiye mufi yeyu vanhu Twajana hasi kudaira zvisinei vanhu takabata kuti amana nekupaitikira zvinhu vane mhepo iyi marovero airi kuita munhu
Ngatimboita ito kuti tikwanise kuti titese tirambe tichishedza kuti tikwanise kuti angadaire kuti akwanise kudaira. Zvisine mukomana takaona mukomana asuda sei asikudaira. Vanhu vese vakambora amanaka nekwata abhakatizwa nemhepo ikai. Mufunga tanga distance yanga zvoma 500 meters tidzoka nemhepo. Munhu wese akati mboti akabhatuta kuti amanaka apata kuona kuti arasika nomwe ndikozi nekwazoitikira zvinhu. Kuti izvezvi timukwanise kumutsa bhoti tidzokerechi kune munhu plus engine yaita sei yabvira kuti imutse aisokwanisa kuti ndichimutsika engine kozina kuna kubvira futi. Zvisinei moto wangu watodzimiwawo ndikatatora gumisa ipina mboti chinhu chakatanga kundiudza inini akatanga kundiudza kuti Tsano ndaita sei ndatsva ndimti Tsano maatsveredzwa Tsano ndaita sei ndatsva zoti fesi yangu haisina kana ganda ndamuti aiwa Tsano imi hamuna sei hamuna kutsva pfungwa dzake dzanga dzakuita kuti rasikei semunhu anga asangana nezvinhu zvaanga asambosangana nazvo muupenyu hwake ndakatomuti Tsano imi hamuna kuita sei hamuna kutsva anditi musabate kufesi kosi makabata fesi ka munogona kutokanganisa zvimwe zvinhu. Chinhu chaaiona iye kuti akwara aiona ganda romumaoko make ndoranga rakubva kuchigunwe ndoranga rakwatuka kusvika kumajoini. Nditomuti Tsano hamuna kuita sei hamuna kukwara musabate fesi kosi makabata fesi mimika munogona kutokanganisa zvimwe zvinhu. Zvisinei akabva abatawo nevanhu vanga vasina kuafektwa nemoto vanhu vamugatsika pasi iwe mbogara pasi zvisinei ndobva agara pasi agara pasi mukomana wewe captain akasina kuziva kuti aita sei kutsva kwaita pamhanya achibvira nemoto paipi atokanganisikawo nemoto wewe captain but amandibatizirewo chibatidzai light refoni ndobva abudisa foni yake achibudisa foni yake ndibatoti amana ndabatidza light kuti ndilight ichi makumbo ndipamulaita makumbo komana aita sei asina ganda makumbo ese ari 2 left neright kusvika muzviguno asinawo ganda inini ono kufamba uko ndakabva kapain kaikai. Captain anga akatsva kutangira mupi? Akatsva kutangisa kubva umati umwe because anga apfeka bottom ranga akati kwinya rakasvika muno saka bottom reri ndomakaperera fuel so kumusoro wanhu akwanisa kutsva but akatsva kutangira chidzika kuzasi kusvika muzviguno noko kusvika ndomakatsva captain inini ndizoti because captain inini na captain tiri vanhu vanowirirana vanozivana vanotamba vese zvenguva yakareba kozi tashanda tese zvenguva yakareba vachimonitakurawo chiendawo kwatinenge tichienda kunoshava saka chipo chekuti ndaimutorawo seshamwari yangu ndakabva muti shandipochi ndipo foni yako ndimbozvilaita unasingazivi ndatira sendatotsvawo ndobva ndatora foni chizvilaita ndomba ini ndatokuwarawo ndofunga ndakatsva side iyi kubva apa dai kusvika panapa neside iyi kubva apa kusvika panapa neapawo pandakarohwa ndofunga isimbi here yakandirohwa panapa ndichibuda mubhoti. Mukomana wewe ndobva ndatanga kutsvaga munhu siri pabhoti tangoramba tichikondenya kudana zita rake but anga asingadaire so panga pane marigi anga ari padhuze marigi anobata matemba akaonawo futi chiitwe but handinokwanisa kungoita ziva kuti rigi riri nderani kana nderekwani because akangoonawo moto uchibvira mubhoti ndobva auya esvika pa amana chii chaitika but tanga kumutsanangurirawo dambudziko anga tasangana naro but amaneni kuti ndichikuendesai kunze achikwanisa ndikuendesai kunyamuka but chandakukwanisa kuita panapa ndikuti ndakutakurai panapa ndinokusiyai paisland ndakusiyai paisland pane foni neairtime here but mafoni ese ane airtime sanzoright kana pane foni neairtime pane munhu amunokwanisa here ungati amunoziva naye anokwanisa kuzipa panapa ndikuti pane mabhoti atinoziva anoita sei anota kuzokutengawo futi fish zvisinei ndobva tadhonzwa nebhoti rematemba riri anosiwa paisland so paisland captain aidriva bhoti rematemba akaitawo make sure kuti titange taita sei tafona kozivewo foni yake ngane airtime adatibatawo neairtime zvisinei takabva tafonawo kunoku munhu akafonerwa foni yake yakabva yapinda kubva dera foni mbaudzwawo nacaptain umwe wake waizivana naye itoti chama ndasangana tsaona tadarika long island so ndopandiri izvezvi but kune vanhu vaita sei vakuwara vanhu vakuwara varipo izvezvi vari kuwanika vari mubhoti pane 3 vanhu ndo varipo vamwe umwe wacho 1 asi kuita sei asi kumwana kuti ambozamawo kuda kumushedza nokudii but asi kwanisa kuita sei asi kwanisa kuwanika zvisinei mukomana wene but alright chirege ndite sei ndiudzewo munhu andoshandira ndione kuti anoti wokudii mukomana wene ndobva afonerawo munhu anoshandirawo bva muti kana paitika dambudziko iwo kana kubhoti kune mafuta injini iri kubhoti
chikwanisa kuti uendechi uende kubhoti unomutsa bhoti uende sei unobatsira vamwe wako sine ngomuna akabva bhoti tsoka dzako manguva ipapo pfuka dzako muzokuma 9 kozi chiitiko ichi chakaitika kuma 8 ndopakaitika chiitiko ichi saka kuma 9 pakazoyawo mukomana yakuti amanda akuti ndakuya pamwe muri pape nditakwanisa kumudza tandiri pa inonzi Rhino Island panga chiri komana wewe ndobva auya komana achisvika but amana toita sei ndobvaonawo vanhu vangaita sei makwariro angataitawo vanhu zvisinei but amana chipinda ichi chipinda mbori bani imimi vatsva vacho kachiita kuti mugarire kumbe musagumane ndapindawo mubhoti kuti ndobvira driver riri ndibatora engine vadzorera engine ndibaisa engine ichi mbhoti ranga inaro then iri bhoti rimwewo racho iri ranga ratsvata tikasangana naro netsaona ndobva rasarawo ririwe paRhino Island ndobva driver achidriver ndobva paitwa makozi kuti tikwanise kusangana netaxi iri pahaba kozi isu tanga takuvara tisangana netaxi pahaba ndobva taenda kuchipatara takatanga kusvina kunyambuka kiliniki svika panyambuka kiliniki vanhu vangaripo panyambuka kiliniki but isati tikwanisa kunge tichiita sei chikubatsirai panapa kozi panapa hapananga chatinacho hatinangana betadhini hatinangana sote tikwanise kuita sei kuti nge tichikubatsirai vatita chienda ichi zvisine chidenda kwaitamvira fona taxi yatakabva nayo kuhaba chifona taxi yatakabva nayo kuhaba taxi driver inda kuita sei yakuchidzoka ipapo ndobva adzoka zvisinei driver ambulance but amanemi kuti muende muri mutaxi ka hazvikwanise kunge zvichiita sei zvichiitika kozi makwariro amaitaya kuti muende muri mutaxi mwe makamanikidzana zvanga zvadii kuti timuse ambulance muenda neambulance ambulance munozobhadharawo $18 kuti mukwanise kunge muchiiswa kuchipatara mubatsirike nenguva zvisinei takabva tapindawo muambulance tatafonerawo hama dzimwe dzanga tafonerawo ndozvaita ndochiitiko chaitikawo hama dzimwe ndobva dzauya pakiliniki nyambuka kiliniki ndobva tapindawo pari kudiwawochi kumwewo hama dzimwe dziripo panapa dzakuvara dzatsva idzi ndobva tapindawo muzukuru wangu ine ndiyakapinda ndobva tiperekedza kuchipatara tisvika kuchipatarawo takabva tapindawochi kuchipatara tipinda muchipatara mwemwe chinhu chekutanga chatatanga kuti tatanga kuisiwo munhu mumwe neumwe akabva aendawo pamubhedha wake enda bvanzi tisiwechi madhiripi taisiwa madhiripi ini ndakaisiwa 2 madhiripi vamwe vangu ava vari 2 pakaisiwa 1 ndobva ndaisiwa 2 madhiripi ndaisiwa 2 madhiripi timira dokta ndobva azouya dokta auya ndobva azoti aumana imimimi chii chaitika ndobva atsanangurirawo nyaya yacho ichi mafambiro anga zvaita takaenda fika kuchipatara tasvika kuma 4 4 dzekuseni ndobva takasvika kuhospital dokta achiuya dokta achisvika dokta ndobva azongoti chii chaitika ndobva atsanangurirawo zvinhu chiitiko changa chaitika paipai zvanzi alright amana imimi makwariro amaita imi muri 2 kureva inini naye mumwe wangu ane Theophilus Kataminina ndiyangati captain ndobvata imimi akomana imimi munokwanisa kuita sei kuenda kumba zvanhasi kozi matsviro amaita imimi ari nani dhanichi dhani umwe wenyu nemaonero angaita dokta ndobva atonyorawo mishonga yaidiwa zvainyorwa paimibva tonyorwawo zvisinei dokta achienda kuti madhiripi paipai ndobva tatanga kuitwa process dzokufonerawo dzimwe hama dzanga dziripo nemukomanawo angari muridzi webhoti inotengawo fishi kuchalara kwataienda ndobva afonera achinzi akomana ndozvaitika chi bhoti rako ndozvaitika mukomana nebasa ora chirege ndite sei ndikwanise kunge ndichifambisawo nione ndingaitawo sei ndikwanise kutsvagawo mari kuti vakomana vaite sei patengwe mushonga kuti vakomana vabatsirike zvisinei mukomana wewe akabva aendawo kumabhaya akewo aitengeserwa fishi ake mushure menge atenga kuchalala ndobva bhoti mukomana wewe auya kunoku muzukuru wangu inini aneva iye akatiperekedza kuchipatara ndobva adzoka futi kunokumba sezvo ndiye angari munhu angataudza kuti chena unosangana nemunhu nemuridzi webhoti kozi ane zvaari kutaurawo kuti anokwanisa kuita sei kuti batsira nepashoma anokwanisa kubatsira nayo kuti kwanisa kuita sei kubatsirika muchipatara matiri munomu mukomana wewe ndobva muzukuru wangu ndobva auya ndobva awanana nemukomana wewe ndobva mukomana wewe akazokwanisa kuwana $30 $30 iye zvisinei akabva atengwa mushonga yaidiwa panguva iyoyo mishonga ye ndifunga yakazoya zvokuma pasi 12 patakazokwanisa kuwana mishonga ye kozi pakasvikawo kuno muzukuru wangu achizokwanisa kuwana nemukomana wemuridzi webhoti vaitiwa taenda kumafamasi ese mafamasist acho ahapo makavhura but hamuna mafamasist acho zvisino pakazova mafamasist mishonga indibvatenga mukomana ndibva pazvitumirwamo mishonga iyi munhu akauya nayo anova anzvadzi yemukomana anonzi Gundusa mumwe wangu ari kuchipatara ndakakwarawo naye pamwe chiri padambudziko iri hanzvadzi yake ndiyakazotambidzwa mishonga ichiene mishonga kuchipatara achisvika nemushonga wechipatara ndobva anosanganawo nani nadhokta achiti ndo mushonga
ndauya nayo iyi kubva zvisinei kuti taona unesi anga aripo vakwanisa kuita sei kubatsirawo kuti suka maronda kwesha maronda edu nokuzoti dresa kuti zvinhu zvacho zviite sei zvivo zvinhu zvakanaka zvisineiwo pakazouyawo akusaziva zvangu kuti dokta here kana ndinesi vandimaika zingisi ndokazokwanisa kusvika pai jotirawo nguva dzavo dzokuti vauyochi vachichinjawo vamwe vavo nguva yavanga yasvika so pavakauya ndopavakazosvika vachibvunzawo kozi vaiziva nomukomana anonzi Theophilus Kataminini kozi ndiye akambenga ari captain wavo ndokuti akashandawo nguva yakareba ikokuti azosvika pakutorawo license yofamba nebhoti mumvura ndopakamutoresa vaitoseka ona viti Theo kutsvagei munomu chichichi vakasina kuziva kuti komana uyu ndodambudziko ivo vanga vasina kuziva ndodambudziko raichiva zvisinei ndobva vatanga kutsanangurwa nomuonesi anga arimo akomana vatsva nemoto mumvura so petrol chichichi ndobva vatoonaochi maronda edu vhurai maronda mbatavhura maronda edu mbatangaona maronda ndopa vakazoti uyu mukomana anonzi Theophilus haasi kufanira kunge achienda kuumba sekutaurwa kwaita nadokta Kuseni dokta matauriro vakaita Kuseni vakangoona zvanga zviripo panguva iyoyo but vakasina kunyatsa kuona kuti mukomana ndomatsuro aita saka pakazoya maika zingizi ndovakaziva kuti mukomana matsuro aita atsva mumajoini saka kuti akwanise kunge achibuda kunze azviita akwanise kuenda kubuda kunze achikwanisa kunge achirapwa achibva kumba achienda pakiliniki kozi makwariro aita akuwara majoini saka kuti timuti munomutambudzisa kuti aende kumba achikwanise kunge zvitese zviitika so mukomana wewe zvinova zvinhu zvakamubatawo panguva yacho kozi semunhu anga audziwa kuti iwo watsva zvinhu tienda kuumba nadokta but pakaudziwawo nemunhu akazouyawo akazoona kuti saka inda kusarawo munomu ini ndinomwa ndatomusimbisa ndichikuti asawira uona chi iwo watsva kozi uona pese pakaita black nemakaita white meso mukuratidza kuti moto waita sei moto wafamba saka iwo imbomira zvawaudziwa yoteerera zvaita sei zvawaudziwa tikwanise kubatsirika tikwanise kupora zvisineiwo panguva yokweshewa ndopakazo ini ndapedza kudreswa nguva yangu inine kunge ndichibuda yakwana ndafunga ndakabuda zvekuma 3:30 ndonguva dzandakazonzi mukomana achiita sei iwo wakwanisa ngochienda kuumba kozi iwo watsvawo zvakasiyana nevamwe vakowo vaenda kurumu yavo vega ndichizobva manga ndiri moyo mendanza iwo wakwanisa mapepa angu aita kuti ndibude mari yabhadharwa yomubhedha nemadhiripi ndonokwanisa ngochiita sei chibudawo uchienda kuumba uchizonorapa uchibva kuumba uchienda pakiliniki iri padhuze newe ndichibuda ini ndabva ndakumbira ndakati ndokwanisa ine kunge ndionachi ndichinoonamwa zvandaenda unoonachi unoona wako ndichipinda mwemwe ndabva ndaona vakomana zveshe vanga varimo ukutsva maoko gunduzi akatsvawo maoko nefesi side right side ndo rakatsva nepahuro panapapa neapa paakatemerawo achibuda mubhota chinowira zvinosvikanda mumvura kozi moto petrol yakamoenda kufesi nomuoko so aibvira kumaziso saka anga asingakwanisa kuona kwaita sei kwaienda apa undopa akatemera neapa paakatsva nomumaoko kutangirawo umu kudai kusvika kunoku nerimwe side rino rakadai kusvika kunoku nepamusana apa upanhu paakaita sei upanhu paakatsva ndipinda moyo mene ndatoda amwana enda kuita sei ndakuenda kuumba zvisinei ndakaenda kuumba ndakwanisawo kuwanawo kamari kuti ndikwanise kukuta transport kudzoka kunoku ndoenderera sei ndichikuonayo komana kwanditi bo but pakaita sei pakaipa ndabva ndatoda amwana ini ndoita sei ndodzoka ndokuona kanzi auda bo mufamba bo ndaifunga kuti pamwe akomana vachangopiwawo madays kuti vanobudawochi mangwana acho muchero wokumba zvisinei asingatoziva kuti amwana kutsvaka vaita kuti tsvawo zvakaita sei zvakanyanyisa ndakabva ndabuda ndichiuyawo kumba ndabva ndatanga kuteedzera zvanga ndaudziwa uchi kuhospitals unofanira kuenda kuchipatara uchinodhireswa kuchipatara nanhasi ndichinongoenda kuchipatara unodhireswa zvokuti nhasi ndatoenda kuchipatara Kuseni ndadhireswawo ndichidhireswa ndisati ndaenda kuchipatara infect ndisati ndaenda kuchipatara chatanga ndakarara ndichimuka Kuseni ndatanga kufonera unza shamwari mukomana aita sei awanikwa nevamwewo vanhu vatondiudza kuti mukomana aita sei awanikwa mukomana awanikwa zvanzi mukomana aita sei mukomana awanikwa saka mukomana kana awanikwa zviri nani kana awanikwa pane kuti aite sei arovere mumvura kozi zvinosimboitikawo mumvura munofira vanhu vakawanda pamwe pacho vamwe vacho vanofira mumvura hawawanike zvienda noti afira afa chirudzi arwa nemvuku here abatwa nengwena here kana kuti chichaitika kuti anyurawo zvisineiwo ndabva ndaendawo kunodhireswa pakliniki kwanga ndichienda ndichidhireswawo nachikomuniketawo nevanhu vanga ndichikomuniketa nawo ndambotaura nemukoma womufi akati ndazvechokwadi ndo chiitiko chaitika kurunzi munhu aita sei pane munhu awanika but
vanhu vakomana vakaenda kunotsvaga one zuro vaita sei vamuwana mukomana vari kuti ndiye takuti muti kana ari zviri nani kozi munhu aita sei awanika pane kuti munhu aita sei munhu ashayika arovere mvura kana zvakadaro zviri nani mukomana aita sei achinge achiuya achiradzikwawo kunoradzikwawo vamwe achioneka vanhu ukama kwanise kuita sei kumuona. So inini ndini wani munhu akwanisa kubuda kuchipatara vamwe vangu vachiriko kuchipatara vakakuwara zvakanyanyisa ini ndakakuwara but makwariro andakaita ari nani pane vamwe vangu vachiri kuchipatara. Saka pana mutauro nomwe wacho kuseni nditaurawo naye ari kuchipatara angachita pamwe musi weTuesday ndo pachadzoka dhokta vaona kuti maronda awo stage yaave vanokwanisa kunge achibuda here musi weTuesday kana kuti vacharamba vari muchipatara. Ininiwo ndinoshuwira kuti dai kumana vaita sei vakwanise kunge vabuda musi weTuesday situation yavari ikwanise kunge ichitawo nani. Zvisinei inini ndakafonerwa nemukoma womufi achinditi ndichiri kuchipatara ndisandabuda teiraitika zvinhu zvacho. Ndakafonera nemukoma womufi achinditi izvezvi ndiri kupolisi but polisi ine zvairikuda kuita sei kuongororawo. Imimi ndinokwanisa kunge muchiziva zvinhu zvaita sei zvinhu zvaitika pachiitiko ichi. Saka polisi yaita sei ichafona zvisineiwo polisiwo haina kuzombobvirawo yafona ndifunga vachiti kuinvestigatawo kuda kunzwisisa kuti zvii zvakaitikawo pachiitiko ichi. Rubatsiro rimwe rakazowanawo vakomana vasati vaenda mani mwezuro kunotsvaga mufi mumvura maari. Pane vamwe vanhu vakakontribhita vanhu voukama vakontribhitawo mari kuti pakwanise pachiwanika fiwewo nevamwe mabhaya vanoshandidzana nomwe bhaya murizobhotiri rakatsva vakwanisawo kubvisawo mari yavakabvisa kuti pakwanise kuwanawo mafuta ekuti vanhu vakwanisa kunge inotsvaga mufi. Ndifunga vanhu vakambozama kuendawo kuna Dave McMaster. Handizivo zvangu kuti vakasvika vakanzwa kudii hino pakazoitawo mumwe handimuzivo zvangu mudhare anoshanda kuMarineland akazopledjawo achiti aindokwanisa kuwana riri diesel but mekwanisa kunotora kuMarineland zvisinei vanhu vakazoendawo kuMarineland vakasvika vakanopiwawo diesel akari 40 liters yedzawo. Ndifunga vanhu vakazoitawo fambirawo nyaya dzacho kuti pakwanise kuwanika fiwo pakazouya vanhu vekumarigi vaikwanisa kunge vachitenga diesel reri vazonotengawo fiwo kuti munhu akwanise kuenda sei kunotsvagiwa nevanhu vakazonomutsvagawo mari mwezuro inova vanhu vazoenda vazoudzwawo vacho kunzi komana tamuwana ndobva vaenda kunotora bhodzi yemufi. Saka pari zvino izvi bhodhi yemufi zvaizvezvizvi bhodhi yemufi maonero angu inini handina zvangu zvandati ndaziva zvakawanda kubva kuseni pandataurawo nemukoma womufi but pandazopedzisira kumubvunza ndichiti saka paurongwa wacho wakamira sei angondito vakomana vachiri mumvura vauye kunoko but bhodhi yemufi ndakatomubvunza bhodhi yemufi yasvika kumba straight kana chitangaenda kumochari andi bhodhi yemufi chitangaenda enda kumochari. Saka ndo zvandiri inini kuti bhodhi yemufi chiri kumochari so apa tingoriwo parufu pacho asati aziva kuti profesa dzakamira sei kuti mukomana anga achiuya kumba.